Yeah. Ii, asikana. Game park. Ndo zvakanakira goko mfana. Ngatiudzawo vanhu zvegoko kuti kune mhuka. Kwaizvo unochiramba. Eh, shuwa because nyama yacho iyi. Ndechiko iyi? Ndemhuka. Mhuka rudzi izvozvo. Nemusango. Tichadya nemakava. Asi riri kunaka. Ha. But iwe ndoda kumbonoona mama wako ini. Ha? Ndoda kumbonoona mama wako. Haushuri here iwe? Haushuri? Uda kuona nani? Mama wako. Zvaita sei? Ndoda kunoona hani ndira. Zvaita sei kutoona mama wangu? Ndira mwana wangu kandizotarisanawo nawo senguva tasaone nguva yatadanana yareba. Wo, wo mama wangu ndiwamwene wako. Eh. Uri kutaura 2 weeks dzatadanana idzozi idzi. Wakuda kutoona mai vangu. Eh, kandizo. Iwe, iwe hapana chanomboti iye mani. Iwe ndakaita 9 months ndiri murume wamai vangu ndisina kumbovaona ini. Iwe zvako wakuda kungotomhoka wakuda kusvika uda kuona mai vangu. Ini ndakaita 9 months and see my mother. When you 2 weeks, these 2 weeks you want to supposed to see my mother. Where were you look iwe? Aiwa kandi mangwana kandichizotarisana nawo ndotarisana nawo sei? Iwe unomirira ini ndokunyorera docas ndokunyorera nhingi ronyorwa nemapurisa riya permission approve yokuti unoona mama vangu, not to come to go to my mother without permission and proof. Makaita seko vasikana imi, munangomuka makatendera mberi seko. Mira munhurume akuendere mberi, kwete kuti yoda kuenda mberi kwangu ini. Ha? Ivi ndechikotaura kuti Hautauri mhani pamba, hautauri pandotaura inini. Ndati iwe uoni my mother to my situation inini ndisina kukupa approve. Iwewe unoda kuzviprove iwe unoona mai vangu wako ndiwani iwe? Ndachikoti Haikwa samama samama kuti ukaona musikana ada kukudza zimusoro dai so ada kumanya kunoona mai vemukomana asina kuenda kwamadzibaba Andrew, musoro musikana yeye musoro bhangu. Ukaona uri munhu wekumaini usina kusvika kwamadzibaba Andrew, ukaona uri uchitsvaga basa usina kusvika kwamadzibaba Andrew pakwekwe, unenge uchitori munhu akatooma chaiko chaiko. Kwekutanga ndekwakuenda kwamadzibaba Andrew. Wasvika kwamadzibaba Andrew, madzibaba Andrew, ndine mukomana wangu, ndakunoona mai vacho. Kwamai vangu akasvika akakuporovhoka, iwe unoziva sei mai vangu akakuporovhoka? Wovakirwa munamato mane madzibaba Andrew, munamato wekuti unosvika ugamuchirwawo zvakanaka mumusha mauri kuda kuroorwa, wagamuchirwa zvakanaka, wogarwa zvakanaka, usasangana matambudziko ekusaita mubereko, usasangana. Uyo uda kutounanga kumba kwangu wakaita seiwe? Ah, papati madzibaba Andrew, madzibaba Andrew ndevapi? Madzibaba Andrew ndevapi? Urikutoona urikuda kutanga kuziva mai vangu madzibaba Andrew usingavazivi. Madzibaba Andrew vanetsa pakwekwe papolini ngiapo mukwekwe pakwekwe papoli apo. Papoli. Iwe usandibvunza mubvunzo, usandibvunza mubvunzo yekufamba sei. Ndo zvanga fangotaura kuti daddy, ndoita sei ndisati ndanoona mai vako? Ndokurayira pamadzibaba Andrew ini. Madzibaba Andrew vari kubata basa pakwekwe apo. Wonosvika wovakirwa munamato, wavakirwa munamato. Pamwe so kune mhepo dzekuona vatete vako vasingadi kuti uroorwe. Uchingosvika padheni pangu, muchembero tanga kutovava nesaidhi rake rekuvava riya, unoziwa. Eh, ndikufanza pati mati ndofamba sei kuenda kwamadzibaba? Haufambi mhani, pane pakwekwe poli. Ukasvika pakwekwe poli paipai panokwirirwa makombi anoenda kumbizo apo, madzibaba vanenge vachitorapa madzibaba Andrew apo. Hakuna munhu asingazivi madzibaba Andrew. Ndoda kuenda pakwekwe poli, ndoda kunoona madzibaba Andrew ndizadziswe munamato. Chero ungava mhuri yenyu, ukada kuti mhuri yenyu imimi mune zviri kunetsa, endai pamadzibaba Andrew munovakirwa munamato. Hapana zvimwe. Ungauda kugadzirwa musha, ungauda kuyambuka mabhodha, uda kuenda kunze kwenyika kunohodha, ungana vada kuenda kupa nemashopu kuri kunze, madzibaba Andrew uyai tigare pasi tibatsirane tikuvakirana munamato. Kungava kuna ava vari kushaya mabasa, uyai kumadzibaba Andrew. Iwe uri kungomuka wora kutomhuka kupinda musha medu wakaita sei? Kune vakaroyiwa kwanzi uya namadzibaba Andrew nevakomana. Ah, saka toita Kune vari kubatirwa zvidhoma, kana une zvidhoma zvenyu kumusha kwenyu, uyai ndane madzibaba Andrew vakubvisirai zviri kunetsa musha, kwete kuda kungogara kwawangouya kumba kwedu. Kokauya nemadzinza ako, madzinza ako asingadi zvokuti uroorwe. Ah, baby. Usati ha baby. Ndati kwamadzibaba Andrew pakwekwe poli paya apa wabata madzibaba Andrew, ndinoda kuvakirwa munamato zuva zuva, zvinhu zvakadai so. Woivakirwa munamato nai munamato vari kungovaka munamato yese. Vanhu vanoda kuvakirwa munamato, vane mamaini vanoenda ikoko, vane makambani vanoenda ikoko, vese varida kuchata vari kuenda ikoko. Iwewe wakaita sei? Aiwa, apa ndandisiri kuziva. Saka toenda tose mangwana kakwa? Toenda tose. Ini ndii ndonomirira dzinza rako manje. Aiwa, se Ai, usati aiwa mani. Semumwe wangu kuti aseko, ndati iwe ndanomira dzinza rako wega. Don't me to push me in your advantage. Pakwekwe poli, pakwekwe poli, ukasvika pakwekwe poli pamadzibaba Andrew, haungobvunzi. Unongopaona mukwekwe vanobatika chero panga pafoni chero panga pai madzibaba Andrew. Kune zvako zvoda kundiitira zvako zvokunya. Bhebhi kudi? Haundiudzi zvakuti bhebhi kudi inda kuti ndakukwatisirira nyama panapo. Wakutaura zvoti kwa hee nhai bhebhi. Saka vanowanikwa papi ko madzibaba Andrew? Pakwekwe poli mukwekwe. Saka ndakuti handide ndo mhepo dzacho dzandaichapotaurwa dziya dzisingade kuona chakanaka. Mangwana kwamadzibaba Andrew. Gatongwe batai gatongwako tangu chipapiro Nowhere. Tumbundera Fara kwamuri.